brackets. Tasangana zvakare muchirongwa chedu cheSARURA Kids. Vanombuya ne aiwa vanofarira ngano. Nhasi ndiri kuda kumbokuudzaiwo ngano ine musoro unoti Mombe Dzerondo. Mombe Dzerondo. Kwaivapo nevamwe vakomana, zvikomana zviduku zvichangotanga kubvazera, zvaifudza mombe zvikomana izvi. Vana ava vaibva muraini rimwe chete, nokudaro vaikokorodza mombe dzese dzoraini voenda kumafuriro kwaive kuri kugwenga kwaifurira mombe zvakanaka. Vasvika ikoko mombe dzinenge dzichifura hadzo ivo vachitamba mahumbwe. Nokudaro nerimwe zuva vakomana ava vakaenda kunofudza mombe dzavo. Vachifudza mombe kudaro vakatanga kuumba mombe dzavo vaiumba. Mumwe akaumba jomwe azere kumba kwavo raive riri pfumbu. Mumwe akaumba jongwe azere kumba kwavo raive nemavara makamba machena nematema. Mumwe akaumbawo rake jongwe zvese vaiumba mombe dzavo dzakasiyana siyana. Vapedza kuumba mombe dzavo vakomana vakatenderana kuti vaizoisa mombe dzavo idzavaumba pane chimwe chinzvimbo pakanaka kuti dzigooma. Vadziisa ipapo neremangwana vakamuka zvakare ndokutakura mbuva yavo ndokuenda kunofudza mombe dzavo. Musi uyu vakomana vavaifara chaizvo nokuti vakanga vachizotambisa mombe dzavo sezvinhu zvinotambiswa nevanomazuvano zvinonzi midhori kana kuti matoys. Saka ivo midhori yavo dzaive mombe dzavo dzavakaumba. Vakatanga kutamba nemombe dzavo dziya. Mombe dzavo vainyepedzera kuti dziri kumhanya. Vonyepedzera kuti mombe dzavo dzaakunwa mvura. Vonyepedzera kuti mombe dzavo dzaakurima. Vachiita zvakasiyana siyana nemombe dzavo dziya dzokuumba. Chakapinda mupfungwa dzemumwe chakauya. Mumwe mukova akomana uyu akati, "Ah, ko, tikamboita kuti mombe dzedu dzidzirwe zvinombofamba sei? Sokuti tinoda kuona kuti imombe yaani yakasimba kupfuura dzese idzi." Vese vakabva vati, "Yaa, ndozvatiri kuda. Ngatiitei kuti mombe dzedu dzimborwa tione kuti zvinofamba sei." Ah, vakomana vakatanga vachidhumanisa mombe, vachidhumanisa. Yeukai kuti ivhukai. Ivhurera pakudhumaniswa nokudhumaniswa rakatanga kupfupfunyuka rigotanga kupfupfunyuka rigo. Ah, sezvineiwo mumwe mukomana akanga akaumba jongwasi rake rine makamba machena nematema rakambva rapwanyiwa pwanyiwa ivhurera kumba rapera kupwanyiwa. Rapera kupwanyiwa kudaro chikomwana chikati charwadziwa mwoyo iwe. Agotanga kuchema, "Mauraya mombe yangu, mauraya mombe yangu. Ndiuyauraya, mauraya mombe yangu." Agoenda kumba. Fundumwa arikungu akatsamwa. Vabereki vake akati, "Ah, koseko hausiri kusununguka nhasi. Nhasi hausi kumbotaura nezvekumafuro. Kana kumbotaura chii? Wakangofundumura chii chaitika?" Ah, kungomubvunza kudaro ndiye mwari akasvikuchema. Agoti kuchema misodzi iyo. Akabereka akati, "Izvo kuchiko chamboitika? Chii chauri kuchema?" Ndokumva ngoti kuvabereki vake, "Shamwari dzangu dzauraya mombe yangu." Akati, "Dzauraya mombe yako?" Zvikanzi, "Eh." Zvikanzi, "Ipi yacho?" Zvikanzi, "Yemakamba machena nematema." Vakati, "Yesu, mombe yafa." Ah, murume nemukadzi nechimwana chavo chikomana vagoti vabuda, vagoti uko. Vakananga kwasabhuku. Havana kana kumbonotarisa mudanga. Vangonanga kwasabhuku.
Zvikanzi chiko chaitika nasabhuku. Zvikanzi mwanodaurairwa mombe yake. Isusu kuti tinotaura nevanhu zvakatiomera. Tauya kuti tizomhangara kwamuri sabhuku. Kuitira kuti mutaure nevanhu vemurainu. Ndikuda mombe yangu itsivi. Zvikanzi oo zvakanaka. Saka chisiyai nyaya ndichiitora. Sabhuku ndokutuma machinda ake. Ndokuenda kunokokorodza vabereki vaiva nevamwe vana vari kunzi ndovauraya mombe ya. Ndokubva vauya kwasabhuku. Zvikanzi ah mune mhosva kai. Vabereki vakati tine mhosva yeko. Zvikanzi vana venyu vakauraya mombe youyu. Zvikanzi mwana venyu vedu vakauraya mombe. Inga vana mbotaura wani. Zvikanzi ah nyaya yazeo yazeo yazeo. Vabereki vari kunzi vakanga vachipuwa mhosva vakati saka kana vana vedu vakauraya mombe, mombe yacho iripi? Nokuti vana havangagoni kuuraya mombe, vagodya mutumbi wese wemombe vari musango nezuva rimwe chete. Makambonoo zvichiitika here chokwadi ndaimimambo? Zvikanzi asi wataura. Saka mombe yakaurayiwa iri kupi? Ndobva chimwana chiya chakaurayirwa mombe chati yakapwanyika pwanyika. Ah, dare rese rikambva rati ngatinyatsonzwa inyaya kubva pokutanga. Zvikanzi kuiwe mwana wakaurayirwa mombe yave iri mombe iyoyo yakaita sei? Wakaiwana kupi mombe iyoyo? Ndokumbati takaumba mombe dzedu indikaumba yangu asi yangu ndo yapwanyiwa. Dare rese rakambva rati bvuu kuseka. Zvikanzi saka imombe yerondo yevhu? Zvikanzi imombe yandakaumba. Saka hapana nyayazve. Saka unoda kuti vamwe vako vakuite sei? Zvikanzi ndoda kuti vandiumbire mombe yangu ndigowana mombe yangu zvakare. Zvikanzi saka imi vakomana makatamba nemombe dzenyu asi mombe dzenyu imimi dzakapwanya mombe yemumwe, handiti? Zvikanzi saka munogona kunomuumbira here mombe yake mumudzozere? Vakati tinogona kumuumbira tese tichaumba imwe chete imwe chete. Zvatiri vanomwe kudai achaguma atoo nemombe nomwe. Chachikomana chikachafara. Zvikanzi saka kana muchandiumbira mombe dzangu mombe yangu dziguya dzaberekana ndichafara zvokufara zve. Vabereki vemwana uyo akungaenda kunoripo kunomhan'ara. Vakabva zvino pamambo vaisa muswe pasi pakati pemakumbo nokunyara kuti kuiwe wanga uchitisimudzira nyaya yekuti mombe yaurayiwa iri mombe yevhu. Zvikanzi zvikanzi namai vacho aiwa imi baba hamuna kubvunza kuti mwana atsanangure kuti imombe yakaita sei. Mangomhanyira kufunga kuti zvaati mombe. Akambva ataura ruvara rwemombe yaminayo mudanga. Imombe yaminayo mudanga. Asi kunyangwe neniwo mai ndakakanganisa. Sokuti pamasumuka kuti handekwamambo ndikadaenda kudzurai kuti handekudanga titange tanotarisa kuti mombe hakuna zvechokwadi here. Ndopatagona kuziva chokwadi. Ndipo panoperera sarungano. Saka chidzidzo chiripo panyaya iyi ndechekuti muupenyu kana paine zvatinenge tanzwa tisamhanyire kuenda kunozadzisa nemafungiro edu tisina chokwadi chakazara. Sokuti tikakurumidza kumedza kutsenga tichada chokwadi pachinobuda tichazonyara kuti izvo kuzvapa pasina nyaya. Tosangana zvakare muchirodongwa chedu cheSARURA Kids. Tatenda.